Makomrades, zvimwe zvacho unoshayiwa kuti asi brain dzevanhu kwakuzodii, dzichatangawo kudhonza rini, kushanda rini. Every corner yaunofamba, every street inenge ichinzi pane chechi yeapostle, pane chechi yaprofeti, pane nhingirikini. Hatichatauri maprofeti kuti mangani. The only thing chavari kubuda vachitaura ndechekuti Mwari ari kutaura nhau ye2030. Nditaurirei kuti maprofeti ndozvinhu zvaanenge achitaura vanhu, achifurira vanhu, achibrainwasha vanhu kudaro. Nezviri kuita nhamo izvi. We've got people who they come from a family of 10. Not even one single person is employed. $20 chaiye kuhodha majuice cards kuti munhu atengese airtime anenge asina. Mini brief chaiye vanhu vari kuchinjana, anenge achida kupinda mutauni ndiye ari kupfeka mini brief. I1 inenge ichipfekwa nevanhu 5. Ari kuvhakacha ndiye anopfeka, asi iri kuvhakacha unongofamba zvakadaro mulocation. Munhu wekuti hembe nyowani yaanopfeka chete i-t-shirt yaanenge apuwa kumusangano. Tiri kutaura zveka 1 pa5 years. It's that same idiot that comes and endorses 2030. Haashandi, mvura chikwereti, hatizivi kuti chikwereti chane makore nemakore mangani. A few years to come, imba iyoyo inenge yatorwa nekanzuro sinzi hamusi kubhadhara mvura. Ndosasika muraona richisimbisa 2030 iroro. Patinozosekwa nemaEuropeans achitaura kuti vanhu vekuAfrica brain dzacho hadzidhonzi. It's because of such idiots vanoindosa zvinhu zvisina nebasa rese. Izvi mwana anenge achida kuita homework, internet hakuna, data riri kudhura. Makenduru chairo, dhora rekutenga makenduru riri kutonetsa nekuti riri kutotenga chikafu chaicho hapana. Mangai January to December unzwa munhu achitaura nhau ye2030. Maprofeti ese akanyarara kukuwadzana uko kune vana 3. Chiitiko ichitoziva kuti munhu anenge atopfekwa nadiabhorosi oita zvaanoita. Chavasiri kugona maprofita iwe kana vachiona ngavafumureka Satani. Zvinhu zviri kuchirwadza, zviri kuchemedza nyika yese. Hapana kana one who is speaking out. Kana one aenda unobata maoko, hapana kana one prophet anembiri ondaona achienda unobata maoko. Kana muchazotoenda muchaenda manzwa audio nekunyara. You are sitting comfortably in your houses. Muchinyembera kuti muri kunzwa Mwari. Mwari upi kwamunonzwa masasika meni. Get away man, munowastera vanhu time. People are suffering. A simple thing. Pamune muchidiwa kuti muexpose zvakashata. Zvinhu izvi zvakaitwa nanhingi endai munobata nhingirikini. Wakadai ukadai. That says the Lord. Then you will know you are a genuine prophet. During nguva yeIsraeri paitika zviitiko zvakadai so. Taiziva kuti muprofiti weguta anga ari maseconds. Aitongotaura kuti izvi zvaitwa ndinhingi. Torai mabwe mutake munhu. Iye wacho otobvuma kuti zvechokwadi ndindaita. Tese tinoverenga Bhaibheri, nyaya yaKana hapana asingazivi. Hapana asingazvizivi. I can quote a lot of stories that happened in the Bible. Vanhu vachiita zvinhu vachifunga kuti vaita vari vega, asi zvaifumurwa navaprofita zvinhu zvedu hazvisi kufamba nenhau yanhingi. Saka hatiri kuti maprofita aya ari kuda kuzotibatsira chii papi. Nyika haina industry, haina chii. Iri kuurayiwa siku nesikati. Chava kunyepera kuti 2030 Mwari ndozvaari kuda. Chiiko chakadaro ini? Neiko muchiita kuti Mwari aite kunge munhu asingafungi muchitaura zvinhu zvekunyepa imi? Mwari haasi munyengeri wevanhu. Hapana, hatina maprofesi muZimbabwe munomu. Takazara nebogus, vanhu vari kutengwa kupuhwa mari. Onzwa munhu achiti hanzi tinotya kutaura, tikataura topesekitwa. Saka imi muri kurespekta munhu ari kuita zvisingadiwi naMwari. Mwari chaiye ari kuti izvi hazviiti zvakadhakwa. Imi hamusi kuteerera Mwari. Chamuri kugona kutya vanhu vari kuuraya vanhu nenhamo. You are bloody idiots, confused cockroaches, wasting people's time.
Taurai nawe kukuwadza naye. Akaita zvinhu izvo ndiani? Muri kunyarara, muri kuda kuzotaura chii? Kwautaura kuti munhu anotadza kuona mhondi yakadaro ndiye anogona kuzokuprofita basa. Kuti ndaona wapinda basa musi wakati achizo imi kani. Unonzwa hasha kuti vanhu kwauzombodii shuwa, tochidii maZimbabwe kuti breni dzavanhu dzidhonze, tochimbodii? Ndezvekupenga izvi, kunobata maoko chaiko vanhu vari kutadza. Orai, kutenga hupfu kuti orai tatadza hedu kuprofita, tatadza kuona. Ko kusiyawo 5 kg ne2 liters yemafuta. Hapana kwatiri kuenda muAfrica, hapana. Ndochokwadi, hapana. Ndopaona Mundarageza panenge achitoadresa paya. Hapana, anenge achitaura ega Mundarageza. Anenge achitobatikana achitoshungurudzikana kuti vanhu wee ngatidai. But vanhu vacho ibhogasi, hapana. Brain dzakazorora chaiko. Kuzorora chaiko, kutonhora kuti tonho, hapana kana chine musoro chine chimbofungwa ipopa. Dai Mwari atibatsira, ndo mashoko angu ekupedzisira. Dai Mwari atibatsira, atidzwira tsitsi, taitawo vanhu kwavo vane brains